ndauya nenyaya yadzoka zvinda rimwe. Iyi inyaya yakambopinda svondo rapera paseri. Iri nhau yagarande pana zivane borona. Izivane borona ndiyakamhangara achimhangarira mishe garandi. Iri nhau yekunetsana panhau yemutongo wakanga wakapiwa nedare mugore ra2013 waiti Mishek Borono aifanira kupa mhuri yekwaGarandi. Mishek Garandi aifanira kupa mhuri yekwaborondo dundu rimwe chete pamadhunduru mana avakanga vainawo. Saka nhau yacho yakazoenda kuside visit vasanikana kuna kupa ripoti. pamusoro yevatari vese takaenda kuside visit musa14. Takaenda kuside visit mativi ese aivepo, mhuri kwamandazi aikwaGarandi nekwaborono nemamasabhuku akatenderedza ese akanga aripo. Tasvika ipapo takaswaraniswa dhunduru racho rairi rataenda kunoona rainzi ranga rapiwa kwaborono. So tataenda kuona kuti dhunduru riri kusaidi kupi. Pakabuda kuti dhunduru riri kusaidi kwamamandaza. Vanhu vese vakawirirana muganu. Pamuganu pacho ndopatanitiri pane zimukuyu riripo neroti. So dhunduru raitaurwa iroro rainzi ranga rapiwa Misheki riri kusaidi kwamandaza. Vanhu vese vakabvumirana kusaidi kwakwandaza. Rainzi rakapiwa Misheki. Sebastian. Munhu rainzi rakapiwa Sebastian. Tanoona kuti kusaidi kwamandaza here. Takaona kuti dhunduru riri kusaidi kwamandaza. Taona kuti dhunduru kusaidi kwamandaza vanhu vese vanga varipo vakawirirana kuti saidi ro nderamandaza. Vekwamandaza takavabvunza kuti mune nhoroondo here kuti dhunduru rakambopiwa Sebastian. Vakati hatina mbobvira tambopa dhunduru iroro kuna Sebastian. Asi dhunduru iroro ranga ragara riine nyaya yatainetsana navekwaGarandi nenyaya yemuganu. Isusu hatitomboziva kuti Sebastian akambopiwa munda ikoko. So takabvapo tawirirana tese kuti dhunduru iroro riri kusaidi kwamandaza. Kwamandaza hakuna nhoroondo yekuti Sebastian akambopiwa dhunduru iroro kana kuti Sebastian akambonetsana nevanhu vekwamandaza nenyaya yedhunduru iroro. Vaiti munhu atainetsana naye ndiGarandi kwete Sebastian. Pamina 4 yainetsanwa padhunduru 4 ainetsanwa pachinzi nekwaborono chipewo 1. Madhunduru 4 anga ari kumhiri kweroti kusaidi kuno kwaGarandi. 4 ese madhunduru atakaratidzwa ese takatenderera takamaona takabuda nechidhagiramu ichi izvo takabuda nacho patakatendera takaona madhunduru ese iwayo. Rodhi ikutaura kuti ndomuganu ikuenda yakadai madhunduru anga ari kusaidi kureft. Iro rainzi rakapiwa Sebastian anga ari kusaidi kuright kwainzi kubhuku kwamandazi. Pamadhunduru 4 pese iwayo matatu akavakwa poita 1 rechi4 iri. Rikuratidza kuti harina kuvakwa kubvira kwese uku asi nezvidhina zvavo zvakaiswa kuno kuti auna unopedzisira kuno asi hapana chakanyatsovakanzi paita kuti project yenguruve.
vakazofira project iyoyo. So ndo kunetsana kwavaita ikoko. Zvakabuda futi pachena kuti taibvunza pakapiwa Sebastian, pamuti Sebastian akapiwa ndanano vamwe vanga varipo, pakashaya kana mumwe chete akapupura kuti Sebastian akambopiwa kwaMandasa, asi kwaMandasa ndoipupura kuti hapana chimwe chakamboitwa ipapo. Ndingati muchipimo ndomuonera atakazviita iwayo kuti Dhundu seminary ndiro karodhaka ndiro riri pazasi apa, ndokuti ndomuganhu wacho uyu mamadhunduro ese ainge akadaiswa achikwidza akadaiswa ari 4, sokutaurwa zvaitwa kuti pane madhunduro 4 aripo akakwana. 1 ndotisina kunyatsovakwa, rimwe rati mamwe achona avakwa ndomafambiro atakaita. Vanhu vese vangu varipo, takakurukura, takasvika kuwirirana, vanhu ipapo takawirirana zvati kuti izvo ndozvakaitika musi wachoniwa. Kanjana sei unava takaenda navo? Ya, ndingangoda kuparidza ukama hwaBorondo naGarandi ndokuti vana Borondo ndo vakatora vatete vavo vachiuya kuzogara mumusha umu, ndo vazobereka mwana Garandi, ndizvo ka? Saka kugarisana kwavakaita kunoti divi rekoko rine mhuri yekwaBorondo, divi rekoko rine mhuri yekwaGarandi. Asi vana Garandi kuti tete vakauya vachipiwa kugara nani nehanzvadzi yavo here apa vana Borondo. Saka zvonzi mugore ra2011 vanoti nyaya yekuti yakatanga kupinda mudare, asi haina chinyoro chokuti judgment yakapiwa chinzi madhunduro ese ari 4 ndeyekwaGarandi. Musi wa2013 ndo pane judgment yakabuda inova iripo yaipupura yaiti mhuri yekwaGarandi ipe mhuri yekwaBorondo dhunduro rimwe chete. Muna 2016 Mishek Garandi ndo paanotaura achiti ndakazopa Sebastian Borondo dhunduro rimwe chete, asi dhunduro racho ravainongedza ndo riri kumhiri kwaMandasa. VekwaMandasa ndobva kutisa judgment yekwaEdmund Murape vachiti tisu taitonetsana naMishek achida kutitorera nzvimbo ndokubva tamudya. Saka mushure mekunge tamudya kwaEdmund Murape ndo paakazonongedza dhunduro kuti iwewe vana Borondo chitorai dhunduro ripi iro mochipedzerana nekwaMandasa. Ndo mapiro akaitwa dhunduro racho. Zvichireva kuti mushure mezvo vakamhenge vapokana vachiti judgment yemuna 2013 hatinange taurirana nayo, asi tinozonzwa Mishek achiti ndakazopa vekwaBorondo dhunduro raanga akundwa kunge achirirwira nemhuri yekwaMandasa. Ndo mapiro akaita. Saka pavanoti takapa kwaMandasa, takapa dhunduro harina kupiwa pamadhunduro 4 aitsanangurwa nedare, asi vakapa dhunduro rinova rakunova kunetsana nekwaMandasa raive riri kumhiri kweroad. Saka zvichibuda pachena kuti madhunduro 4 akauya kudare aripo, ende pamadhunduro iwayo dhunduro riri kutaurwa ratova rechishanu, ende harifaniri kutopinda munyaya yatiri kukurukura nezvayo. Izvozvo mama. Garandi, ndimi makaungana nedare ramambo muchikurukura. Zvataurwa ndo zvamakakurukura here izvi? Hamuna kukurukura izvozvo? Unonzaniwo? Iwewe useriwo? Ndati zvataurwa panapa ndo waivepo here pamusangano? Zvataurwa ndo zvamakakurukura here? Zvisiri izvo ndezvipi? Takakurukura kuti
Makaita sei? Mundau Upi? iwe watinotaura. Ama vanoti uyo utaurwa ndeupa. Totaura zvemadhunduru 4. Kuti munhu wamandaza iwe. Eh. Ati dhunduru ratoka handitadze dhunduru rekomandaza ratoore 5. Haripo pamadhunduru 4. Mamwe vakaratidzwa akandindwaya rakatovaeka saka raitoita kuti ndiro hwanu nyaya yairi yatoreva hwani rakenge rakatopiwa munokana saka ndaitananidzabasia Komandazi, ndizvo here zvekutaurika panapa izvi zvekutaurwa namo zvanzi madhunduru 4 aya ari kudivi ravo ega. Iri rechi5 riri kunzi rekomandaza ritori kudivi raro. Zvotori pachena kuti muganhu uri apo. Uko ndekomandazo. Zvatsanangudzwa nemunyori wemitanganyiri ndozvatakasonoonawo chokwadi. Takatofamba tese mumadhunduru iwayo kana namadhunduru mana aripo. Iri raakunzvinzirana naro nderechi5 sokureva kwatinoita. Saka zvobuda pachena kuti Garanda hauna kupa Boruondo dhunduru wakanzi upe Boruondo nedare. akamukwa Sebastian. Hawa ayobaliwana basi yakaya kuba akamukaya. Aifambisana nabawona ayesa. Umbo hwatiri kushandisa umbo hwakakurukurwa vanhu muripo. Musangano wakakokerwa namambo kuti vanhu uyai pajekerere mutaure umbo hwenyu. Parege kuwana anozonongedzera mumwe mangwana kuti mambo wakaita judgment yavo usina zvinotsikira. Iri kupi judgment iyi? Judgment iri kupi yaitaura zvokuti Boruondo apiwe dhunduru naGaranda. Haina kuya? Garandi, ndategere kupedza nguva. Ipa Boruondo dhunduru rake. Atorwa itawe wayo akatori. Kiwo wakatukuwanika. Handichada zvokuramba ndichitambisirwa nguva munenge munonakidzwa nokuramba muchitaura neni. Munotaura tichi? Inini mambo panyaya yemunda uri kudiwanwana kwaBoruondo minda yapamukuru wangu inini tisinoti kana akaiyo haisi ndanga yatete wakana Boruondo nokuti handisisu tikuenfosa judgment yakatongwa kare. Handizvere? inini baba indi kutopoka ngatifambidzanei enfosa judgment yakatongwa kare here. Judgment yatongwa nhasi here. Ndati judgment yatongwa nhasi here. Inyaya tiri kutonga nhasi here kana tiri kuvhura ndima kaya negwaro riri kutaura kuti Garande ipa Boruondo dhunduru rake. Handiti ndendotuma vanhu kugara vanhu padhunduru rake ari kuwanikwa aripo ari 4 akataurwa mujudgment. Imi motadza kuzvidhifenda kuti ramakapasa bhasi racho ndei ndoti chipai Boruondo dhunduru rake makuti makuramba chiita muri kuramba. Chiripo mamboka inhayo kuti mamadhunduru 4 atiri kutaura nezvawo pasara rimwe chete ndochete richiri open. Mamwe eso azara akatodivhaidwa atongomastens. Saka nhondo yakapakurwa dhunduru rimwe chete ndo rasara rashama. Rasara rashama pasi pane mvunzo zvokuti komwe kwaBoruondo kubva 2013 kusvika pari nhasi mamakanyarara. Saka hondo yacho yekuti vesatarisa kandima ikako. Ndo nhamo yamunowana nekutengesa iyo. Ende kana matengesa musafunge kuti mutemo uchazochinja ugo tanga kutarisana nekuti makatengesa saka ngatidei zviripo. Mutemo haudaro. Mutemo unongoramba uri zvauri. Misikanzwa yenyu yekutengesa ndo yakuita kuti muchemere ivhu ramakatengesa. Zvino ini ndongotaura zviri simple. Bvisai vanhu vamakatengesera vacho mutore nzvimbo dzenyu. Simple. Akavatengesera ndimi, matara aripo, mutemo uripo. Claimai back nzvimbo yenyu yamakatengesa. Makaita zviri kunze kwemutemo. So zinini musandifurire kuti nditange kutyora mutemo nokuti makatyora mutemo. Handizvo. Ende mambo dhunduru rechi4 racho niroro
nohwandura sakuvakwa ranzi kuti mwana anonzi kurimiko zvino kopedzisira kwaro unongo yaida kuti vaprojekti nguruve yaida kuti vanana nhamburo zvakanotaura nepapo zvitia zvitori akuzochaita project nguruve nezvamakaita ema vakozviema ino zvinoita izvozvo haitobvumi ema inotoda environmental impact assessment kana makutoenda nguruve itori mhosva muchitongopedza kuvaka matanga iwayo pakutoitwa bhaodha yekurambidza kuti haioparete muno bcause makazara umo hamuitwe danga renguruve garandi endai munopa vana borondo dzundu ravo kana muida kuti apiro muenda kwamagistrate muita apiro muisambohoi but effects dzakabuda paground dziri kutaura kuti madhundu 4 aripo ende racho ramuri kunzi makapasa bhaseni racho harisi kuonekwa saka ini ndinoda kuti nditi makapasa bhaseni dhundu ripi ramatadza kuburitsa pamusangano wakaitwa muripo taura tidzi judgment iri kutaurwa kunzi garani ipaborondo dhunduru ndosaka judgment iyoyo hamukwanise kuikontesta muno judgment iyoyo mune makuikontesta kudarire kumusoro nekuti inini ndindakaitonga judgment iyoyo handiti saka handikwanise kuchinja judgment yandakatonga inini yakatongwa nachinamhora kana hamukwanise kuita apiri kwachinamhora manje hazviite kuti kuita apiri kusemukoti bcause nyaya ikai ini ndochitanga kupidigura kuti judgment yakabatwa nava haidemhema itoita here zvinoti zvimira kainini indikapidigura judgment havachaiteya but mira kaudzweka ganisa usapa pane zvimwe zvinhu zvokuti tinongonakidzwa nokutambisirana nguva so vanhu vakasimuka vakauya mukataura muri paground mukawirirana kuti madhunduru 4 ari kutaura nezvawo ndeaya iri rechi5 iri nderekwamandaza harimo munyaya judgment iri kutaura zvemadhunduru 4 chiburisai kadhunduru racho rechi4 racho mupewe kwaboroondo madzoka kuno kumakuramba saka takawestere nguva tichiuya takawestere nguva natete venyu nenyaya yekubva vakusira sekuru stage sekuru vanofanirwa kusiyirwa kuremekedzwa zviri pamutemo atomuntuka panza kundiri mvemuno baba venyu vimi vakambonzapo mudare imomo hai tikaswerere patakaenda zvakanyatsobuda pachena kuti muranzi rapi wasabhastin rekomandazi zvakanyatsobuda kuti vese varipo handitama dzangu ende rekomandazi vaiti hatina nhoroondo tisabhastin akambopiwa dhundu iroro minda 4 yaitaurwa iripo apa nisabhuka apa ndiana tagarira pana sababu Mari? inge nguru paresi asi kakosheni nguru sabhuku ndoko baba vazivana vakasara vacho amasabhuku andovagaita masabhuku kuwaniswa kukaitwa masabhuku mamungatoka disorder yega yega mushandi vaiwanzirwa kuti zvidii sabhuku tagarira ende mune enforcer judgment kana vachida kuita appeal ngavanoja appeal kuhigher court ina handikwanise kuti judgment yakabva munomu ndotanga kuirwisa ndichinzi yakapiwa tisipo kana vachida kuita appeal handizivi kuti dare rinenge richakwanisa here kuti rigamuchire appeal yacho but zvakuda kwamagistrate ina handichakwanisa kuendera nyaya yacho because judgment yakabva muno ine yakadhindwa namambochina mhora mobva madzoka mamati mambochina mhora pidigura hazvishande zvichidaro
zvishande zvichidaro nokuti ndenda kunongozvirwisa ndega pachangu apo. Mambo akapa judgment yakadhindwa muno ndino akari. Saka inini kuti ndipirigure judgment iyoyo hazvishande. Kana maona kuti muri kupokana nayo matara ariko, endai munoita appeal kudare rekumusoro. Hamukwanisi kuita appeal kudare rakatonga nyaya. Ini chandangoita chete kuita tsvagurudzo dzekuti rakapiwa here. Chinoshambisa ndechekuti nyaya yakuchinja nhasi tadzoka muno. But pekutanga maitaura muchiti Sebastian akapiwa dhunduru. Ririko akatopiwa. Vanhu vosimuka vaenda paground. Shatidzei dhunduru ramakapa Sebastian. Haripo. Dhunduru racho ramuri kutaura kuti makapa Sebastian nderipi robva rabuda kuti harisi renyu nderekomandasi. Madhunduru 4 ari kuchemerwa nevekaboruondo kuti vanofanira kupiwa rimwe chete ari kupi? Aya ari apa obva aonekwa. Saka ramaireva imimi tigere muno kudare kuti makapa Sebastian nderipi? Zvobva zvabuda pachena kuti hapana. Saka hamusi kuona here muri kungotsvaga mashoko ekuti mongotenderedza dare muchingotitenderedza. Ava vanhu vese vari madhunduru matatu aya vakaiswa nana. Aiga naive garanti. Vanhu vari pamadhunduru matatu aya vakaiswa nana. Akuzungurudzwe muda ndiana. Waridze muda ndovakasiya vatengesa. Amen. Wachana moyo. Akaisa vanhu madhunduru matatu aya ndiani? Vari muno mereka ndovasipa. Chinonetsa ka ivhu iri rine izwi. Ivhu rine izwi rinoramba richitaura chete. Tamba henyu navanhu asi izwi rinobva muvhu haripikisike. Nyaya dzamakaparaidza dzichakutemesai musoro kusvikira amen. Idzodzidzi. Ende chinoshata ndechekuti mutemo unogongoripo sezvawaive kare. Mutemo wakuramba uchishanda iwoyo. Ndisikanzwa yakaitwa nemadzitateguru enyu inongoramba ichikubayai. Ende ichasvika pakubaya vamwe kusvika vatorerwa pavari kugara chaipo vasina kugara. Ndisikanzwa yekutengesa ivhu. Haingapedzai. Garandei paboruondo rake rakarehwa pajudgment yakauya yakabatwa nazivanai boruondo. Kana uine appeal yaunokwanisa kuita yakudai machaya koti haichakwanisa kuita pamambo. Mazvita ndatenda. Ngatisimukei. Vamos